maita henyu vadikani, vanhu vane uchapa, vanhu vane uyanga. .com generation Mwari vakakuitirai zvakanaka. Hamusisiri panguva iyo yekuwacha kana mitambo nemaoko zvataita isusu mitambo aya hamungati manepis. Iye zvino kwakushandiswa madiapers handiti ekuti mwana akashandisa morasa. Muri kurasa sei? Vanhu vanorasira kana mumba mukicheni. Unoona mubhini remukicheni muine madiapers, mukombi muine madiapers. Vamwe vakachinja mwana mota ichifamba rinoraswa dhaipa nepanze. Zvakabva kupi? Ndozvataurwa nemukwasha weeducation kuti kare kwaive nemutemo kuti munhu haungodya pese pese. Saka iye zvino izvo mukasvika kana pamabhazi kana chi munoshamiswa kuti vanhu ivava zhara yanga yazovabata rini. Pakanzi tine zvakati tipei kuno. Hamuno nzvimbo yekuzoti utakuzonodya apa. Ndauya pamuri mukwasha. Ndatenda. Isu tinogadzira pekurasira marara kutanga Poshi. Ndanzwa vanhu vachichema vachiti vanhu vari kudyira pamarengi, makombi, pamushikashika nguva yakareba vanhu vasati vasimuka kuenda kwavari kuenda. Indiri kuti iyo haisi mhosva. Vanhu ngavadye zvavo vakasununguka. Asi chakatanga kana kuti chakakosha Poshi, tadya marara tinoisa mubini. Ndanzwa hongu vanhu vamwe verimwe bazi vataura nezvemabhini avo avanoti makabini. Kana nesu kwedu isusu tinawo makabini. Asi katiri kuti hongu taisa marara mukabini, vanhu vakuenda. Ko kana vanhu vazodzika vacharasira marara pai. Hongu tinotenda marara tikuaona akarasirwa mumabhini. Ndanzwa vanhu vataura nezvema half drum bin hongu ariko. Isu kwedu takauya nerimwe bhini idzva ratinoti underground bin. Riri kupi? Ndinotenda maisamba nemubvunzo. Tikapinda muguta medu along 4th Street arimo mumavarious points underground bin tichisevenza neema neCity of Harare. Saka imimi makangoita mugwagwa mumwe chete here kana kuti nemumisha nemunogara vanhu manzwa vanhu vari kuchema kavaka imi mati muri makaita kuna 4th Street muri kuitawo here zvekuti mazoenda muri kumabvuku muri kunana Highfields maenda kunana Borodale kuti pekuiswa marara ndo nyaya iri pano kai yekuti marara vanhu vashaye pokuita. Isu tinosevenza neCity of Harare. Tine masaitsi atakapiwa neCity of Harare kuti tiise mabhini. Tine urongwa hwekuti tigare pasi neCity of Harare tiende kumarokesheni. Mabhini edu acho anonzi underground ari pakasiyana siyana. Kutanga Poshi tine standard bin. Sei tati underground kusiyana nemamwe mabhini. Ipapo ndo pakakoshera vanhu kuti vagone kupaziva. Semuenzaniso tiri mukati meguta medu tiri kuona tine issue yemavendors vari kutengesa bhini rirapa. Munhu akawaridza mavegetable ake ari kutengesa. Nekuda kwaizvozvo already tave nehigh probability yetransmission yekorera kana kuti typhoid. Isu tiri kuti redu bhini rinenge rakavanza marara. Mukunaya kwemvura bhini redu isusu haripinde marara. Rinenge rakaitwa sei? Hamusiku saka ndikuramba ndichingobvunza hamusi kunyatsondijekesera. Munochera gomba here moisa bhini renyu modini kana kuti munongoshanda chete kwamakanzi imi munoenda uku neuku kana kuti huchiri urongwa chete huri papepa here? Ingoipindurai mibvunzo iyoyo. Hausi urongwa huri papepa bedzi. Urongwa hwakatotangwa. Regedzai nditsanangure mamero akaita bhini redu. Igomba rinocherwa pasi. Tachera gomba redu semuenzaniso 1.2 meters kuenda pasi. Tine inonzi bin casing yesteel ichagara mugomba rinenge rakavakirwa zvakanaka, rakaplastwa zvakanaka. Imo mubin casing muchazopinda bin liner yedu yakasonwa netapolin yave mhando yetende iyo yekuti mukunge zvavakirwa zvakadaro pamusoro apo tikadzokera semuenzaniso kunge zvave zvakaita mutu tonzi chituya twaikandwa tsamba dzekare dziya maletterbox akare ndose chimiro chakaita bhini redu. Saka kana vanhu vachinge vaisa marara imomo anoenda kupi? Ndo mubvunzo uri mumhepo kausati wapindurwa naye. Tiri kushanda nekuta anondipindura mubvunzo iwowo wabvira kare. Hongu maisama ndizvo tinotenda. Tikusevenza neguta reHarare. Mukunge bhini iroro ravepo vaive vanotsvaira marara vemuguta. Mamai aya vanomupfuma achitsvaira marara
vanoti ivo kuseni kwega kwega vanoemta mabhini iwayo vachiisa mumabhini avo makuru, kana kuti motikari dzeCity of Harare padzinoita collection yavo vokinura ipapo vakuendesa marara kusvika kusite. Tinotenda Mukwasha. Ndinoziva kuti urongwa hwakasiyana-siyana, mashandiro akasiyana-siyana, asi ndinenge chida kuti kana zvatangoti simudzei tiva tazvipindura, tikangoti zviti simudzei tiva tazvipindura. Nai vatezva tisati tadzokera chikuva. Isusu tiri kuona kuti nyaya yemarara iyi vanhu hatisi kunyatsoinzwisisa kuti ine njodzi dzakakurisa. Takatarisa kwedu kumakombi, tiri kunyanyokurudzira maoperators kuti vagare vachiona kuti mota dzavo dzine mabhini sezvataurwa neveEMA, kuti munhu awane pekurasira marara. Marara aye azozara mubhini remukombi. Tiri kutaura nevekanzuru kuti vari kuti ivo vakatenga anonzi maskip bins avanoisa pamaranks. Marara aye ngaanoiswa mumaskip bins iwayo. Vekanzuru vozoya votakura vomaendesa kunana Pomona nekunana Warren Park madump sites ekanzuru. Tichitarisisa futi panjodzi dzinowanikwa mumigwagwa, tiri kuona kuti vanhu vane tsika yekurasa zvinhu nepamawindo. Unogona kurasa keni wapedza kunwa, rinonorova mota iri kuteera mumashure, potoitika njodzi, mota iyo yabuda yaenda kumugwagwa usiri wayo, yosangana neiri kubva uko, zvotowanikwa kuti property yaurayiwa, vanhu vaurayiwa, vanhu vakuvara. Totarisa futi munzvimbo dzatinogara, madreni, zvinhu zvatinorasa zvezve zvinonozara mumadreni, mvura yakunaya, zvinhu zviye zvobva zvavharidzira dreni harichafamba zvakanaka, pakuitika mafloods mauzonzwanzi kumbare mvura yakazara ikapinda mudzimba, property ikaita sei ikaurayiwa. Saka zvinhu zvekuti ngatinyatsocherechedza tizive kuti tinofana kuisa papi marara. Mashoko makuku tautawana baba Katsairo. Munoziva inini mwoyo wangu unongondirwadza so kuti kana zvisinge zvisipo isusu tinogadzira chiko kuti zvinhu zvinake. Ngatiti wapinda une vana vako, une zvauri kuita, iwewe munhu wega, upenyu idunga munhu. Kana ukapinda mukombi isina bhini, iwe hauna chawakagadzirawo here kuti marara angu ndakuisa umu, pandichabuda nemarara angu aya ndonoaisa. Ndofunga ndopfungwa dzakanaka idzodzo kuti tiite. Timboya kwamuri baba. Ndinotenda zvikuru. Nyaya yemarara iyi tinganyenyeredze zvedu nyaya yevending. Hapana kwatinoenda tikataura nyaya dzemarara tikasasanganisa nyaya yevending. Nyaya indoda kuitaura ndichiti kune vanotengesa, tese tine hama dzinotengesa ende tinotengesa zvakasiyana-siyana. But tiri kutengesa tiine kapfungwa kekuti ndakauya pano nezita ranhingi kana kuti ndakauya pano nezvibato zviri zvokunyeba yeti iri corruption. Saka wori woyo wokuwanda nezvimwe zvinhu uchingomira pawada ndo wakonzera kuti mazondo anotora maawa matatu kuti aibvisirwe mumugwagwa, mazvinyanza zvimonwe mumugwagwa, zvinhu zvakadaro izvozvo izvo ndo zvakonzera kuti tive neuwandu hwavanhu hwakawandisa hwanga usina kutarisirwa. Saka tiri kuti isusu zvinhu izvoti zvikoshese. Mabhanana ari kuzoraswa pese pese, motokari kuti ibope mabhireki ikatsika bhanana chairo, ndisandataura mabhireki epedestrian kana kuti wotsoka, taire mota harimire nebhanana, injodzi. Mashoko makuku taari kutaurwa nai. Baba vari kutaura kuti vamwe pavari ipapo vakapamiswa necorruption. Kunyange vakamiswa necorruption nechiisa hatidi tsvina chete, nekuti iyewe neni ndisi tiri kupa vanhu vari kutengesa zvinhu zvine tsvina izvi basa. Tikarega kutenga zvinhu zvine tsvina, hakuna munhu anombomira achitengesa zvine tsvina. Tabvuma marara, tabvuma tsvina, saka taakufira mutsvina. Ngatisangane muchikamu chinoteera.